Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karke kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungua karo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigira Nyaya, anetsa mbato, re zano PF ya buditswa, ne news day ya buda. Ichitaura iyo, chiri the ruling party zano PF, ya postpone is planned. Thank you rallies avo avaida kuita mu across Zimbabwe vachitenda constituencies ese akavavhotera muri Zimbabwe. So zviri kunzi kutaura kwatiri kuita vambomamisa thank you rallies aya kunzi pane nyaya iri kunetsa yeagenda yekupusha for third term bid yapresident Emerson Mnangagwa vari muoffice muri Zimbabwe. Nyaya yabuda kushure mekunge the ruling party yakabuda ichidishonor a slogan iyo iri kutabuda ichiindosa vaMnangagwa as the party leader until 2030 muri Zimbabwe. MuZANU PF members are kubhilivwa kunzi ane faction iri aligned to President Emerson Mnangagwa vakalauncha a slogan yakaibuda vachitaura vachiti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo muri Zimbabwe. And this campaign iri kunzi yakonzeresa hondo mubato rezanu PF muri Zimbabwe. Zviri kunzi sources ari within the ruling party ari kuclaima kuti vaMnangagwa vari kupiwa pressure yekuti vaende over power kuti vice president Constantino Chiwenga zvinzi zvakavakange vakawirirana muna November 2017 after coup muri Zimbabwe. Newsday yabuda iyo ichiti pane marumors ekuti pakawirirana kunzi vaMnangagwa vanga supposed to serve one term then no power kuna the former army general va Constantino Chiwenga. Asi zviri kunzi pane ma-allies president Emerson Mnangagwa ari kupusha kuti vange vari president beyond 2028 muri Zimbabwe pachapera his second term. Asi zviri kunzi during an interview yakaitwa neNewsday naZANU PF National Political Commissar vaMike Bima anzi vakabuda vachidishonor this slogan yekuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo zvichinzi airecognizwe muZANU PF party muri Zimbabwe. Vakataura vachiti the commissariat never said we have a new slogan muri Zimbabwe. Zvakabuda vachiti I don't know that it didn't come from the commissariat. People are free to express themselves in their own way. I want to suppose that they are saying in 2030 vaMnangagwa will still be alive, and I think it's a good wish for him to be still alive. Even beyond that, there's no problem with that. vaMnangagwa vakabudawo ma weeks apfuura vachidismissa maclaims ekuti vari kuda kurana for the third term. Vakataura ivo vachiti is going to abide by the constitution iyo inolimita president to 2 terms. VaMike Bima vakabuda zvakare vachirule out the possibility an election before 2028. Vakataura vachiti we follow the constitution. ZANU PF follows the constitution. Elections come every 5 years. We had elections and we won those elections. Elections will come again in 2028 and we will win anyway. That is where we are. Ndo zvakabuda zvitaurwa naVaMike Bima vakabuda vachiadresa zvakare marumors ari kunzi ZANU PF iri kuprepare for an election. Vakabuda vachiti we are always ready for an election. Even if it comes tomorrow, we are ready. What happens soon after elections is that our focus changes. We are focusing on economic issues, fulfilling the promises that we made to our electorate, and also to ensure that the government is in particular delivers on those promises. Those are Abu Dhabi na VaMike Bima muri Zimbabwe. Asi zakari pari kunzi ma-party sources akabuda achitaura neNewsday achitaura ivo achiti
postponement thank you rallies aya yanga iri a result of tensions are ku escalate between rival factions are ku influencer controller party in Zimbabwe. The source is not yet clear why they are postponed. They gave a notice that we are postponing the rallies. There has been too much factionalism within the party, and it's chaotic. The party youths, however, have been pushing for the amendment of the constitution to allow Mnangagwa to rule for more than 2 terms in another move seen as targeted at Chiwenga. Mamwe sources wakabuda achitaura achiti this postponement yakakonzereswa nenyaya yemafinancial woes ari muparty muri Zimbabwe. Zvinhu zvakabuda since the party does not have money for the rallies, its coffers are empty. In fact, those who are fighting can hold their differences and prepare for the rallies for the sake of President Mnangagwa. So I don't think that's the reason why the rallies were postponed. You can check with Bima Zakabuda Shtaura. This source Skaro Zukunzi as Nombra Mushe Prima factions Arimo Zukunzi the Treasurer General of Patrick Chinamasa Varuku Pusha the suspended Manicaland Women's League leader by Happiness Nyakuyedzwa vawanikwe vachidzoswa muparty vawanikwe vachiliftirwa suspension yavo muri Zimbabwe. Zviri kunzi vanyakuyedzwa vakawanikwa vachiiswa mususpension muna February nenyaya yemisconduct. So zviri kunzi vachinamasa vari kurwira vanyakuyedzwa kuti vaitwe reinstated muPolitburo meetings muri Zimbabwe shinzi, but there are other people vari kunzi havasi kuwirirana nazo. Zviri kunzi zviri kunzi vaAlbert Nyakuyedzwa vari kunzi he is an ally waChiwenga and havana kufara nesuspension yakapiwa kumukadzi wavo muri Zimbabwe. Zvakare zviri kunzi this issue yaba leader to division. Zvakare zviri kunzi kumaTebeleland North the ZANU-PF Secretary General vaAlbert Mpofu vari kunetsanawo naProvincial Affairs and Devolution Minister Richard Moyo. Vari kunzi vari under fire for presiding over failed and unfulfilled projects muprovince yavo since vakaappointwa muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munionawo sei, asi during an interview ZANU-PF Director of Information vaFarai Murapira vari kunzi vakadismissa maclaims efactionalism. Vakabuda vachitaura vachiti first and foremost there is no factionalism in ZANU-PF. The leadership is very solid and united. Any talk of factionalism is just imaginary in the eyes of people who have nothing better to do. Our calendar has been busy with projects which move the country forward. This is why the thank you rallies have been postponed. They will be held definitely at the discretion and convenience of the party. The party will not be forced to do its programs just to fulfill the interest of those who are outside. Ndozvinhu zvakabuda zvitaurwa navaFarai Murapira. Singazivi kuti munionawo sei nyaya iyi chingava chiri chokwadi here. What might be the reason why ZANU-PF yakapostpona thank you rallies ayo? Ingava iri nyaya ye13 bid here kana kuti ingava iri nyaya yekushayikwa kwemafunds here kana kuti nyaya yemafactions here kana kuti inyaya yekuti they were busy with moving the country forward. Tiudze zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.